Professor, and he did mention that it is not Africans who are carrying it. It is Chinese citizens who are coming back into the country from other areas around the world. It's instead of the Chinese government actually just admitting that it's their people, they're scapegoating with Africans, basically. Yeah. Well, anyway, I think it's a conversation for some other time. But one other was comment. I don't want our conversations to be reduced to professors, because I remember he invited a professor from Johannesburg the other day talking about the very same challenge that I've been talking about. Yo. So na puta na dura nini. Shoo. Hello. Hello, sister. Yes, askana. Mushe muri right. Muri right. Mushe. Yes, askana. Muri right. Mushe kanje. Mushe. Muri sei. Hapana hapa. Handiti. Ye. Takushanyira muri sei. Tiri right zvedu. Takanzwa phone call yenyu nezuro manheru chikati akakanaka here. Zvokaomona. Kubaripi vana? James, Lisa, uyai. Uya. Emune. Ndo vanava. Yes, nana. Simon. Yes, can. Uribo. Umendo? Uyi. Yes, can. Umendo? Yes, can. Chichi. Yes. Uribo. Shuri kudi askana ne lockdown ni. Muri sei. Na corona yaskana zvakaomodwe. Handiti. Zvakaomodwe tafanenzara pano wata kufonera izvo kaita nezuru. Handiti. Tafanenzara. Mango wakangocha walaki makangwana sei. Zvakangoma. Ndende wakuna kana vanhu kuno kushona wakanya. Saka menyumba ndemupi? Okay. Hanzi don't handshake. Ai watino handshake askana imi msadaro. Ndo mumba mavo. Vede ndo vamwe vedava asikana madiaries aya vanogara kuno kuti sene kwedu kuno ndo kuzimba kwavo kuno. Handiti. Tichapinda here atichapindi mumba mavo masikana tatopinda isu. Nyei kumuti handisi kugara. Handisi kugara zvangu. Handisi kugara. Yo, ana vangu ndakoti tingofona nezuro iri zvakaoma. Kusaka pana pamunoloja saka lendo dagoni kuti avhare were ningi. Lendo dosha. Toilet here. Toilet yacho topinde divi. Haskana. Ndo patinogara toilet yakasviba ine corona iyo zvapa. Saka mvura iko apa pakati semvura pakadhuka. Piyede tinomwa iyi ndo mvura chiri inoraswa pale patorasa mvura. Saka muna murume here? Murume handina. Saka munorarama nene askana. Ndaita mapisi job saka mapane zvisone lockdown yaya saka hapana chekuti ndishande izvo zvindakagara izvo hadina. Ndizvakaoma. Ndandaona boyfriend kwandinawo saka wakaenda kuMozambique ne lockdown izi kwabva ngovharwa variko saka kuuya kwacho hanzeta unodzoka zvarinhiwo. Shame. Chero vakadzoka manoshandei? Hapana kushanda kwacho. Hapana kushanda kwavanoita because pakatoipa. But aiwa ngatingona matai Mwari kuti zvichanaka. Anzi ndekupi kunonzi chi kubestere kutlavana. Saka imota yalandlord here. Yakasione mumwe akasiya ukona. Okay. All right. Ava ndibaba vekwangwa. Alright. Iko baba. Andiperekedza. Right. Lucy uyai. Right. Saka tiri kugamuchira henyu. Gamuchira henyu. Muzoisa pasi vanhu vozonyatsokuona nechingwa chevana. Nesagare mapotatoes. Tora mwaraite wakukomborera unoita. Neupfu. Nemafuta ino. Chimbesa. Hai mutabasa. Saka ndo food hamba yatakuvigirai woise sasisimeli padiaries. So ndatofanira kuti muri mudhuze pamati ndiri muri muRustenburg ndikati muRustenburg papi pamati address ndikati aiwa best ndo iziva ndosvikapo chete andimaona
aiwa saka maiwa mazvita asikana mwaraita zvakanaka vana ava zvakaoma vana vanombodya at least handitika saka vasikana vedu we right ndo patasvika ndeumwe wedu ushu handitika mudhayarisiwo zvake handiti akandifonera nezuro and fortunate enough akataura kuti ari muno mandinogara I had to come and visit nezvishoma izvozvi zvanditika saka kune vanenge vachiri kuda vana vake ndevavavo une vana avo 4 avo 1 2 3 4 ndo vana vake ava vasi maizozvarawo seiwe imi kungoti gore mwana hai vasikana imi munde kunosa cheparuoko chiya kuzvara kudaro muda kuzvara kunge mbudzi kudai asikana esi zvara zvonga zvinake naye asikana esikana vanongonake vane vana 4 ava saka veduwe hapana baba panapa hanzi I'm crying ari kuda kubatsirawo amai ava handitika munga ndipe here namba dzenyu so that ndinyore apa ndidzitegi vanokubatai direct tinoti kudii namba dzenyu 071 83 81 354 right vanotani Alice Kushata Alice all right right saka namba dzavo ndapina handitika ndapina namba dzavo guys vese vari kuti moda kubatsira namba idzo ndaisa muchivabata direct muri pawhatsapp vari pawhatsapp munogona kuvabata pawhatsapp handitika movasvika ndoda kasikanako uya utore mandlovu uya unongochengetawo lockdown yapera wodzosa handitika saka vari kuda kubatsira vese vane vana vavo 4 ava chikuru icho ndofunga ichi ndichipi chinoteera chikomana ichi ndo chinoteera kutevera ichi handiti kupesira icho saka i4 handitika saka guys modiwo mobatsirawo namba ndaisa handitika mona kuti madii mavatumira handitika mawapawo at least vanombodlawo bhinzi dziripo mafuta aripo shuga iripo chingwa mangwana nombomoti magwiri aripo aya kana chingwa chapera monda zvemagwiri upfu huripo handitika vamwe vachikubata iwo vari kuti vanoda kubatsirawo apa vanenge vachidiwa vachikubata ndikuona vakawanda vari kutoda kubatsira saka vachakubatai mobva madi mobva maita asiwo munde kunoisa cheparuoko ichi haikona kumbozvara imi kunge mbudzi imi musadaro imi ndoinda ini handitika aiwa tafara fani vasikana mwara kuite zvakanaka bhabai toonana handitika right tapedza asikana tapedza maita basa kana aripo mwanenge ari muRustenburg iwo anenge arimo muRustenburg mudhuze imomo unongondibatawo ndipa address yako ndinosvika pauri handitika ndinosvika pauri kana zviripo rubatsiro guripo aiwa ndinosvika unongondipa address ndoisa paGPRS ndosvika pauri ipapapo handina driver wangu murume wangu ari kusapota fani ndinokutenda vedu regai nditende vedu ndiprewo malive nemalikes kuna baba ikwangu unfortunately handinga waburisa hangu panhingikiri pakamera handiti maona handinga waburisa hangu pakamera because havasi munhu wesocial media plus panapa pakazara manhingirikiri vashurugwi vanokweda vatsvakwa hazviti malive nemalikes ari kupuwa ndenyu aya baba mashurugwi mungakweda matsvagiwa mukatopinda nhasi ndikato yoyoyoyoyoyo haikona saka nhasi ndanzigarai pasaidhi gaitiperekedza mukuita zvakanaka tibatsire saka haiwa vatitirawo zvakanaka maita henyu vedu vese madiaries ese thank you very much wese ari kutamba roko rwake achibatsira maona pari kugara vamwe vedu handiti maiona vanga vasingazivi mukuku handiti maiona maona kamukuku vanga vasingazivi mukuku handiti maiona ka ndo unonzi mukuku wacho uya ushu chimba icho machiona chemasengecho ndo chinonzi mukuku icho chichi vasingazivi mukuku ndo kunonzi mukuku wachona iwoyu handiti maona so maita henyu madiaries rambai muchitambanudza maoko kana uri mudhuze muno muRustenburg aiwa totoda purufu iyo ndo purufu kaita tateiona purufu maionawo kapurufu tasvika pava pachi tatoonawo situation iripo netoilet matozvionera kuti hazvitonidi kuti udzotwai munhu ari anotoda unotozvionera oga handiti mazviona saka zvatoita ndo evidence atinenge tichida iyoyi handiti maona ndo evidence atinoda hanzi nditenderei kuna bankuru aiwa bankuru vari kutozviwa bankuru venyaya vari kuzviwa zvese zvamuri kutotaura nezvamuri kunyora
ndiri kutotaura hangu panapa vadawo zvemakamera apa asi ivo vanenge vachingondidi vangu ndatotiona asi vaita zvakanaka vatirega ndikuperekedzei munodi muno munhu ari mudhuze munosvitsa ndikati aiwa zvakanaka izvi zvinotendwa anditika my daughter's in stitches. Anyway, udza mwana wako asadambuke ma-stitches ayewe. Aiwa ndatibatsirane guys tuzane chokwadi vedu we kuti regai tisazvare sembudzi handiti tinozvarawo tichiziva kuti zvinhu zvinooma handiti ga tichiziva kuti upenyu hunogona kungooma handiti ka ndandichijoka zvangu ndichiseka handiti ka vana makomborero anobva kuna Mwari asiwo kana usina murumezve hazvodi kuti ungoti gore mwana vana vacho vanozosvika pakutambura guys kana zvinhu zvikadai iyo lockdown munoti inopera nekukurumidza saka kuudzana chokwadi kwakangonaka dzimwe nguva kuti unoiswa inopurandi yeparuoko iya kana kunosungwa chibereko ichi kana vatokwana kudai vakwana 1 2 zvikomana 2 zvisikana aiwa vanenge vatokwana vozorora hako woita mapizi job akushandira mhuri yako handiti ka hanzi Mr. Diwe tinokutendai aiwa zveshuwa tinovatenda chokwadi saka kuno kumarokesheni kwatiri kunonzi kubestel kumarokesheni kwatiri kwatiri kubva kunobatsira umwe wedu handitika ndo mikuku vasingazivi mikuku iyoyi ndo inonzi mikuku yekuno iyoyi inenge yakadai zvimba zvemazengesvo ndo mukuku handiti maona ndo mukuku iwoyu handitika saka hansi Simeli, you are coming side rekutla vanhu uyai mundione just say hi yokai uri papi ndiri kumhanyira 3 zvena yoko uri papi yokai uri muRustenburg here uri papi pachona ko handiti unondisirawo here nhingirikiri location kuti Simeli namba yangu iyi ndobva ndasvika zvonakidzawo fani ka handitika andinonda kungona comment yako panapa yokai kalongona Simeli please ndokumbira musvike mungo nditi hai ndatova murodhi kuinda ini ndibata kuinbox unozondipawo address yako ndongokushanyirawo ndongoti aiwa ndeipiko munin'ina timboseka zvedu handitika hanzi bankuru toda kuvaona aiwa bankuru hamungavaoni hanzi chengetai bankuru vedu aiwa bankuru tiri kuvachengeta vane zidumbu rakasvika huko aiwa bankuru hamungavaoni vedu we bankuru pano pazere mashurugwi pano pazere majoki panapa ndavaziva saka kuti ndingati bankuru vanosera vatsvagwa asikana hazviti ndingatoregwa vedu ndakatorerawo mumwe ndotoregwa futi haibude handiti maona achirega ndichichengeta ndichingofira ipo pano hazvizoiti handiti maona aiwa hatisi kuda kovari kuseka indava ndiani kwari kuseka hanzi nangu ndakazvara sembudzi guys ndine 2016 na 2017 asi wakazozvara sembudzi wakaita kuda uri kunze kwenyika yako zvinenge zvichikufaira handiti zvinenge zvichikufambira hanzi show us shadow Simeli shadow yavo munoidiko ndokona kutadza ruoko gwavo chete uku mangona ruoko gwemurume ugo ruoko uku zvatopera so zvatopera hanzi 3 o'clock dzako kwana dzelife aiwa 3 dzinokwana ndosvika my guys ndofunga ndichitira 3:30 because ndomboti phone izare kai hani mona ndipa live battery kutombotapudzika ndombosvika ndombosvika rechaja phone ndotanga ungana na 3:30 handiti maona hanzi ndimhorese nadagi hanzi ndagi mhorei batanaka dagi yotaene kupati kujobeka kamfana kaya kamsujapa dagi kwanzi mhoro kwanzi ndeipi yako anomaona zvakaoma hanzi chimhoro seisona tete esikani predi ndeipi yako kani predi madhuve ndeipi yako vatete dubs vatete madhuve indogoti uri vatete uri mai because mai vangu ndidhuve ndimuyera dhuve murume idhuve saka kwese unowira kwese unokwana hanzi zebra yendi hanzi na Brian Malone kaswa ndeipi na BMK kwa imorisa blast vangu Brian BMK hanzi na blast wako uri sei mfana uko kuri sei uko kwa uruko hanzi we saw him live one day but lili aburi wakavaona but aburitse face manje ndinovhara face makatovaona chitamba vakavhara face avabude zvekumhanya face abude zvekumhanya handichimaona hanzi mubikira vankuru before life please vakaguta dumbure vakaguta munhu akaguta
hanzi tichavatsvaga bankuru tichavatsvaga bankuru corrections handisi kuziva ruoko aiwa munozovatsvaga neruoko mukaziva ruoko munenge magona those two young couples variko guys ndichatombovashanyira vana vadiki vavaliseho natadiwa ndichatombovaindira problem ndekundandanzi stay away from it handichine hama dzacho ndandanzi usapindire zvausingazivi saka asi nini hangu nelockdown ikai ndichatombovashanyira vana vaya kungoindawo kumba kuchimukukoko vanogara kuya uko ndombonotaura navo variko asi ndandanzi stay away from it asi ndichavashanyira inini hangu personally nekuti ndandaindira vabereki vachona zvinchiti vabereki vatigadzirise nyaya yevana vakati havadi kuzviwa I should stay away from it saka ndichainda kungonoona ivo vaya pamwe izvozvi hei matondifungidza mumwe vanhu pamwe situation yavo ndisiroka econ pamwe situation yavo yakatooma vedu wei hanzi ndimhoresereiwo bankuru aiwa bankuru varipo vari kuzvinzwa handiti maona bankuru vari kuzvinzwa ndivaburitsi zvokumhanya juli zvokumhanya kana yesi fortune yapila wena unjani sisi wami handimona tatofamba kuinda kuya kwatenda kuya tatofamba distance guys chimufambo titatoita tatofamba chimufambo chaizvo tatoita guys kuinda kuya kumarokesheni kwatainda uko handiti maona tatofamba ansavina wainyebaka iwe laina aiwawo ungazviteedzera here munhu anoda ngotaura zvaanoda nongotaura tinongotarisa aiwa sitoziva chokwadi sometimes you don't even need to justify yourself to people handitoona iwe unongoziva chokwadi nevanokuziva vanongoseka ngokuti aiwe unopenga iwe problem inenge siri problem yake remember kuti vanhu akata sana Sabina vanambabvira kwaya kuAfrica vatitoziva ni paupenyu but vanenge vakapuwa nemaghost anenge ane personal woneniwo ghost rine personal neni ndo rinenge rakanoudza information iye iyo bva wati ndabata juice handitoona izvo juice hapana juice raabata hapana juice raanoziva handiti maona hanzi ruoko runenge rwabamba vekwangu iwe this year iwe Primrose pamwe ndiwe tiri kungosheya zvine basa reiko asikana varume vashoma munyika umu varume vashewa matongosheya imi ndisiyei varume vashewa matongosheya kune murume anonzi wako here asikana muda kuti kuite vembwa here imi tibvirei apa hakuna wembwa tatoindako guys kufamba chaiko tatofamba kuti tichifamba makilometers makanogona kushokuya about 12 kilometers 13 kilometers 12 to 13 kilometers 12 to 13 kilometers hello Cynthia 12 to 13 kilometers takuinda kwedu manje tatoinda 12 to 13 kilometers 12 to 13 kilometers kutinde kunoona mukadzi uya saka takudzokera yawana some plastic bag dango ra bag ra beven uri right zvako iwa ndivaburitsi bankuru yenyaya some plastic bag ndikapinda bisi azviiti bankuru havabudi bankuru aplaza vaite zvefacebook izvi vanoswera vaudzwa kuti mukadzi wanyaituka vanhu iyeyuzhu mukadzi wanyai chero vachizvisa ndakahovaudza hangu asi ndakahoreurura ndiri kuti munhu hanimona ndakazoreurura kuti handaituka asi ndakazorega vakange vati ndinokubhana Facebook kubvisa pafacebook chaipo ndikati ndakazorega shuwa handichatuki saka vanozvizivavo hapana havo secret hapana guys hamuna vanhu mumarodhu toinda kwedu manje takuinda kwedu ndokwatakuinda uku kwedu ndoko toinda tabva kuya hanzi pfurani pamanigram watumira here brian malonkaswa ndine nepamanigram izvozvi manigram yakavhara manje hakuna manigram yakavhara shamwari vasana kutongoitwa zvemabhengi transfer vakavhara kwese hakuna manigram hakutorina manigram hakuna kwakavharwa kwese handimaona takuinda kwedu manje hanzi ndimhoroserei ndinano ndimhoro yesi mamo nhasi ndakuona ndepi yako nano uripo here nanos handisi ndikudhiraivha vedu we nhasi ndikudhiraivwa nemushurugwe amiri pastop sign naimi hakuna vanhu murodhi saka asi kumira pastop sign ari kungorova pasi atichiinda naimi hamiri parodhi asi ndikudhiraivha nhasi handisiri ndikudhiraivha nhasi vedu we
handisiri ndikudhiraivha ini nhasi ndikudhiraivhiwa. Alright, ndinouya BMK kuWhatsApp, ndinouya kuWhatsApp BMK. Uku ndokwedu, uku ndokwatogara uko. Mona uku ndokotoinda uko kuku. Ndokwedu uko kuku. Tatobva kuya kwatanga tiri kuya. Mashops akavhara guys, tasemone mashops akavhara v. Yes, no magugusi banda unjani. Hanzi pane mufambo shuwa mufambo uripo guys, but aiwanda svika. Rose ndege yakura shamwari yakura. Hanzi bangu musangodarike stop sign. Right, aiwa tatosvika kumba, tasvika uku ndokwedu uku. Ndokwedu. Uku ndokwedu uku. Right, uku ndokumaraini kwedu chaiko. Ndokwedu kumaraini uku, kwatave uku. Ndokumaraini kwedu. Kazo wakuchindiri homeless vedu vemunaso ndibatsira ndokumaraini kwedu uko kuku atinogara handiti muri kuona ndokumaraini kwedu uko handiti maona ndokumaraini kwedu uko ndokumaraini kwedu ikoku tatosvika so tatove mudhuze so tatosvika so. Saka bye guys, handingazopindi nemi kumba kwangu kozi kumba kwangu secret yangu. Manditika maita basa tosangana. Tosangana guys. Bye bye.